Ini ndine 33 years, vana 2 matwins. Ndini ndakaita wakutanga newokupedzisira kuuya kuSouth Africa mudzinza medu. Kuuya kwandakaita kwakandiparira nekuti handina kana kumbowana basa rinondipa mari, asi vemhuri yangu havana kana kuzviteerera. Vanotonditi unokundiwa nemwana wokwanhingi, anotohaya mota kutakura zvinhu zvanenge abva nazvo kuJoni. Zvese izvozvo zvakandipa pressure, ndikaguma ndakuita zvisiriri zvokuti ndifadze mhuri yangu. Ndasarwa nemazuva mashomanana ekurarama nekuda kweutano hwangu. Ndaishanda mazuva ndiri housemaid, asi ndakaguma ndakuita part-time iyo yandisvitsa pandiri nhasi. Pane musikana wandaiwirirana naye akandipinza mune zvimwe zvinhu, achinditi ndikaita zvakanaka ndinogona kuguma ndakuchando chaiko. Ndiri kurwadziwa kusiya vana vangu nekuda kwepressure yandakapiwa nehama. Ndakawana part-time yekurara nevanhu inobhadhara hayo zvakanaka, asi ndaora kuzasi uku veduwe. Ndinobuda discharge yegreen. Svondo rese rakapera ndisiri kana kukwanisa nekurwadziwa, asi ndaingoshinga mufunge. Ndangotiwo ndisheye zvinogona kubatsira hama dziri kumusha kuti musapa vanhu vapinda muJoni pressure please. Hakuna chiriko kuJoni uku mufunge.